Ladies and gentlemen, ndadzoka nema updates amanga makamirira muruda kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika. But panapa inini handisi munhu wekuti ndinotenderera kana kuti munhu wemasecret, handitodi Zanupf. So kana uchinge wakafanana neni zvandinoita inini, ndodedzera kuti pasi nezvigananda, pasi naEmmerson Mnangagwa nevana vake, nekiti dzake, nemukadzi wake, nekutonga kwaari kuita ikoko, neZanupf yacho. Tanga nekulike this video right now. Kuitira kuti vese vaboy kani right. Mazuva esa tanga tiri kunzwa nyaya dzakasiyana about Mudhara Geza. So inini ndakatotaura ndikatoti I'm challenging Mudhara Geza, chimbobudawo Mudhara utaure kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika, because hapana pekuti tichazoti munhu wongoramba wakakula down, wakanyarara, wakaita sei ka vanhu vachida kunyatsonzwisisa kuti how far zvinhu zvakazoita sei, chii chakazoitika. Handiti vamwe vari kuti aiwa mazuva ano anga akutya kuuya achibuda achitaura because zvanga zvazviziviso, vanhu vakati aiwa wopedzera wa munhu wokuziva, vanhu vangokujaira because vanhu vangaonakirwa zvemadhezi ekutanga zvaya zvokuti munhu aitoya ane punch achiti ngatisanganei na 2030. So maZimbabweans vasuwa that 2030 yanga iri kutaurwa panguva yavo yepawatch iyoyo. maZimbabweans vaisuwa zvakanyanya. But panapa pazoita nyaya iri kunetsa mumastreets. After zvese izvozvo ndiri kuona vaGeza finally vazobuda vari kupindura, vari kuti at work very soon you will see the results, we are almost there, don't lose heart and don't swayed by imposters and regime enablers. Didn't they say I was sick? Didn't they say I was given a car? ED can spin dark and dive, but he is going, his days are numbered and he knows it. Murikuona nyaya iripo. Mudhara Geza panapa ari kupindura nyaya yekuti vanhu vakabuda vakati ndakapuwa mota, vakabuda vakati ndakapuwa mari, vakabuda vakati ndakadii ndakazodii ndakadii. But zvese izvozvo zvavaitaura tirikungoti hanzi mazuva aMnangagwa kunge ari pachigaro ave mashoma, ndo zvaari kutaura Mudhara Geza panapa. Ari kuti ED's days are numbered. Saka ipapa vari kuti have a good day fellow Zimbabweans, our progressive security forces are at work. This Emmerson bullshit you are seeing today is ending very soon. I don't know what Mudhara Geza is doing, honestly speaking. Handisi kutoziva kuti chaari kuita Mudhara Geza chacho chimbori chii, because maZimbabweans vari kuda kunyatsonzwisisa what are you doing Mudhara, zvekuti munobva mangoro watanga kurwa chekuseri. Because why ndiri kuda mutsoya nenyaya yokuti ningirine mangwana panotanga kutaurwa nyaya idzodzo isu ndisotanga kublemwa panapa kuti imimi maibuda muchihypa zvese izvozvo, maibuda muchiti ningadai so mamati mamunzwa here. Obvious isusu munhu wesanu achiti pasi neZanupf tinomusapota, but izvozvo futi zvinozobva zvotidzosera kumashure totanga kuconnecta kune nyaya yaadvocate Nelson Chamisa yaya, kuti advocate Nelson Chamisa vakabva vazongonyarara vakangokula down vakaona kuti nyaya yacho situation dzacho pakaipa pari kupisa, vanhu vakatanga kupopota ta zvakasiyana. But now Mudhara Geza araratidza kuti akula down, aitaka kunyarara, but iye ari kupromisa kuti madays aMnangagwa are numbered and ari kuramba nyaya yacho. Ini manje apa pakundivhiringa tingati ari kuramba kana kuti ari kuita sei, because inini ndakatarisa nyaya iyi matauriro ari kuzviita panapa. Amen, handisi kunyatsopanzwisisa honestly speaking. Mazimba pamwe pacho panoda kuti muitewo imimi muchiita kakundibatsirawo kuti ndiite kakutonzwisisa kuti chii chiri kunyatsotaurwa nezvacho panapa, because iye ari kutaura kuti zvoni apa vari kuti inini ndakapuwa mota, vari kuti ndakapuwa mari, handiti mukuzona, but iye haasi kubuda, haasi kukwanisa kuzviramba. Ndozvo pari kundinetsa manje, because panapa ari kuti zvoni don't be swayed by imposters and regime enablers. Don't they say I was sick? Havana kuti ndairwara here? Didn't they say I was given a car? Handiti mukuzona, havana kudaro here, vakataura hanzi vakataura ndakandingina. But I don't know kuti nawo chakunedza chii kuti angobuda achitaura kuti muri yeZimbabwe handina mota yandakapuwa, handiti mazvona. So that tobva tadzokera kune vanhu vakatanga kutaura kuti ko imimi maiti makapa munhu mota ari kuzviramba wani, buditsai evidence, buditsai mufananidzo. But panapa Mudhara haasi kuramba, ari kungoti havana kuti ndakapuwa ndigirikini here, havana kuti ndakapuwa ndigirikini. But iye kunyatsobuda chizvona, because isusu chatinongondigirina tinongozwa kuti didn't they say I was given a car, unongoti kana shoko rakasvika kavakadaro. Saka muri kuti chiiwo imimi panyaya yacho? Muri kuona pane nyaya yese iri kuzodzoka yozoita sei, yozodzoka yonetsa. But inini aiwa takanyatsotarisira kuti what is the way forward Mudhara, because munhu wese anonyatsonzwisisa totase kuti tipinde Mudhara, because isusu tatononokerwa, tato ready and patiri
kupinda kungosvika nekutotanga nekutoti right ZBC chimbotipayo timboitawo basa pana bhozi zvanetsa kune vanhu vari kubohwa ikoko tombopinda tosheya namaprograms inini ndiye ndiripo DJ Holy achibatawo nemumbo awara ake achingorowo nevamwe anagamba akuoneka kuti makameramen hatidi kuvaona pakamera anonge akabata makamera hatidi kuona achitaura kana anything kana one word but anenge achingoonawo basa semunhu anenge ariwo kumedia ikoko rimwe timu richingoyawo richingobatsiridza basa richitsva nyika yoenda saka tanonokerwa Mudhara Geza ndo nyaya yekutaurwa nemaZimbabweans but I don't know why kuti zviri kunyatsonetsa kuti Mudhara angoya achingoti kawani bvo nyaya dzacho because panapa pari kupisa ndakatarisa nyaya iyoyi a lot of Zimbabweans vane zvizhinjiwo zvavari kuda kutaura pamusoro penyaya iyoyi ende unoziva kuti inini chandinonyanyokoshesa manje pazvinhu izvi kana kuti pachibasa ichi kunzwa zvekutaurwa nevanhu kuti vanhuwo vari kuti kudii Mudhara Geza pake paataura tanyatsopanzwisisa chiri kunyatsorongwa chii hatisisina manje ipapo strategy amiguti iyaya manje ndo zvandaakutoona apa iyaya strategy kwachamisa yaya yekuti anenge zvinhu zvake akanyarara iyaya yekuti amuzoti ari kuronga chii kana kuti atosiyana nazvo aramwa you never know handingozoona but is the same strategy manje yataakuona yakurwa naMudhara Geza panapa but I don't know maZimbabweans pamwe hamusati manyatsozvionera panapa kuti uyo angonyararawo Mudhara angoti manje uyo anenge atobva ari kubva sei ari kubva nguvai because like izvezvi sokutaura nechokwadi ndakanzwa umwe munhu achitaura kuti zvekunikiri nezvo zvakadhakwa munhu angagwa ringoda pfuti ZANUPF ringoda pfuti ndakamana maZimbabweans are sick and tired ngodzwa kuti vari kungoda pfuti chingotangai kutotaura kuti pfuti dzacho dziri kutengeswa kupi ndiani achazodzitenga ndiani achadzichengeta mumba make ndozvavarida kunzwa maZimbabweans kuti saka pari kudiwa mari yekuti dziite sei dzinonotengwa ndo nyaya dzakuda kunzwikwa for now nemaZimbabweans but this is politics at the end of the day teida kuti maZimbabweans makanyatsonzwisisa makadi it's not something chekuti unozva kuti muchati kuti masukira modzi mazvitsamwira zvinhu izvozvi izvika izvi I think nguva iyoyo yakufanira kupera manje kuti munzi ninga akabuda chiti zvakati mutsamwira nekuti ningazoti zvakati madays iwayo akuchifanira kudarika manje tichinyatsoonesana zvinhu zviri pabackground because apa tiri kungoti aiwa tizvigananda tikuda unobata tobva tatozvisunga totonodaidai like zvaitaura Mudhara Geza madhezi kuti akaingobuda chitaura tonapinda totonodai asi like but Mudhara onaka iwo taura kuti zvigananda unokwanisa kuzvibata ndiro but usati wazvibata kaMudhara tozoita sei plan B because what is the plan because inini ndimabuda muchiti muda kubata zvigananda handiti zvigananda zvacho ngazvibatwe ine because ini ndo ndakatofara kuti ninga ari kutora matenda anobviswa totsvaga vanhu vedu matenda vanozokwanisa kurangarira vanotokwanisa kwete vanhu vanongotanga kuzokusha mota kunge mbeu kunge ishwa mota dzotanga ishwa paZimbabwe chato kuti manigino akatorwa navanhu vari reasonable votanga kuvhura macompanies kunge mapenzi it makes sense totozoti ninga avhura company kwakadai factory kwakadai so like look at mbinga dzekawanda kuna Nigeria kuna Dangote cement nani tarisai manigino aya atonzi one of the biggest in Africa you understand saka tikawatawo such mbinga dzakadaro so our country will be forward tinenge tiri kutoziva kuti urovha uchinji hwakupera kwete ngoroti chamuka inyama zvigananda zvingo chikangomuka nhasi muchiti ndipewo tenda yekuroad ndipewo kungotora maopportunities ese vachienda saka tanga tatofara takati Mudhara chinhu chacho ichi let's watch the space so Zimbabweans panapa vari kutaura fambai senior pasi panyoro apa tinotenda 2030 makainyaradza vari kuita kuhope izvozvi imbwa yavo yave kungovhumuka pese pese zvayo ichiti yakavhura restaurant ne1 modzi yeraisi fambai comrade a revolution is not an overnight success tinosvika chete regai vatitokonye vagoona simba renyu muri kuona mumwe muZimbabwe ari kutaura ende ndiri kusimbisa kuwirirana namwe zvaari kutaura but I think panguva yatave iko zvinezvi those people vari kuningirikana it makes sense kuti kana pane something chikuronga munhu obva toti right maZimbabweans tikuronga zvakadai because simba rinobva kuvanhu zviya zvekuti kuronga chinhu wakawanda simba harimbofera kabva kwauri uri never because at the end of the day unozongoti 100 tinodai so maZimbabweans pindai muroad mudisi pinda like even zvekuyu yakaitwa 2017 dai maZimbabweans vasina kuzopindawo mustreet kuti vaita something about it ayo dai zingangoitawo nyaya waitosvika zvitonzi tasei kwacho yaikuno ende unozoti pakati wakuu ukatoita kuu ukahwishura munhu zvinozoitika ipapo unoita zvimwe zvinhu zvokuti unotozoshamisika kuti zvinofamba sei saka like chinenge chiri chibhakera chekumombe chekuti unofanira kutonyatsochikoka zvakanaka uchichirova wakabhalansa ende chinokwanisa kuti ubhalanse macitizens wakubata gumberi unyatsoti munhu chibhakera ndozvona ponorova munhu chibhakera chachiya isusu ndope cheche changoti ZANUPF chibhakera muziso ngairowe handimazviona pazvinenge zvadaro ipapapa ende ndiri kuonawo panapa umwe ari kubudawo ari kuti thanks comrade Bombshell
I stand with you Aluta. Continue. Basha Zvigananda must fall. Yes, of course Zvigananda must fall, but we need a plan. Equals news, we need a way forward. Was atarneta ndimgoyinga amana life dzakamira kunzoku. Let's be very honest, ngatichango mirire ngoni. Sometimes it's good kuti isusu maZimbabweans tinge tichitaura mukati ningi ndiyo commander wenyu manofana kunge achiudzwa kuti tikukurara nenzara. Those issues zvinotodiwa izvozvo kuti tinge ndingene ende modzidzawo kubvunza futi macommanders aya modzidza kubvunza macommanders aya kuti mdara pane pemakamboti papa chikafu munonopuwa ikoko kabodzi pane pashayikwa hapana akanotora chikafu iri kumashopu pepe vozivona zvikwereti zvacho zvavanobhadhara. Anyway, mune Zimbabwe I'm so excited, I'm happy kuona mudhara Geza acho achitaura zvinhu zvavo achitaura nhasi izvi. I'm in a good mood. Zvinhu zvinongofadza kuti 1 2 here and there vanozongopota vachita se vachibudikira. Zvakakosha kuti zvirambe zvichitaurika the way zvangotaurwa iyoyi konzwa munhu akutongoti aiwa get ready anytime is tea time tinongobuda takuita se takutoita yatikuita aiwa. I'm so happy. Tinongoti aiwa maoko kuna mudhara Geza. Thank you so much mudhara zvomaita izvozvo, but tine mibvunzo yakawanda sema citizens. I think so far tinenge taane mibvunzo 15 for mudhara Geza yakamirira kuti inge ichizopindurwa ipapapa, but I don't know what is happening kune team yake yari kushanda nayo hakuna kana anopindura. Because isusu we are trying by all means kuti tiise kana ma-email ningirikini through iyo ningirikini YouTube channel yake, exactly iyo YouTube channel yake iyo ndio tikutry kuti tiise ma-emails, but hakuna kana ari kupindura. But said that it's now technology. Munongo connecta muri kwa muri koko sitongo connecta kuti ngoro kunoko yatikutoita kunoko topata connecta futi ma citizens at the same time tonyatso bvunzana mibvunzo yacho yese iyo. I think it will make sense. Even kana mukaona mukangoti ichi chimpana ichi chinongona kuzotibvunza mibvunzo iri deep munongotsvaga mumwe munhu anongokwanisa kungoningirikenda. It's good for my citizens kumbo communicate because it doesn't make sense kuti mungoramba muchingoti right 2030 chakazodai zvakadai. It's okay, it's good, but vanhu vacho vamuri kurepresenta vanodawo kubvunza 1 or 2 3 things kuti vange vachita se vachitoziva. Anyway, handisi kuda kupedza nguva. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako ubva wavhurwa FNB business account, pane inonzi education research yana mukoma Owen. Vabatei ndiwo shasha pazvinhu izvozvo. Kana usina work permit or study permit haisisiri problem. Usanetsekana uchikumbira mabhengi avanhu uchiisirwa mari. Vhurirwa rako namukoma Owen the education research wobva watopuwa company registration watooneka company kari muhomwe zvainozoshanda zvakawanda. Think about it. Contact him on the numbers that are showing on the screen.